Hello, welcome to my channel. Today we're going to talk about hair relaxer. Hair relaxer was invented in 1909 by G.A. Morgan. Achakaitika pandisho kuti Morgan aita zvokusona. So machine wake wanga kumeka a sound friction by panongo chisona by. I gathered the cream so that machine wake panongo chisona machine wake friction is a noise. Ameno chicha akaita kuti azotesta cream yake paimba next door pao, then akatanga kuona kuti there's something chipaimba ipapo akatanga kurelaxa akatanga kuita kunakira. So by that time akatanga kutengesa that cream that relaxing agadzira kuma karats nekuvanhu vatema, ndipo pakatanga relaxer. So the relax was not meant for relaxing but was meant kuti iswe pachiva mushini wekusona. So what I'm saying is that be very very careful when you relax, especially kuvana vachiri vadiki. Number one, why usingatoti vana vadiki vaisirelax? Kana chiti mwana mudiki asisirelax, I'm talking about the age yaberekwa mwana kusvika pa12 years. That's number one reason. Number one, relaxer can burn protein that promotes hair growth. Number two, hair relaxer can bend the scalp. Right, kana mwana achikura zvezveka, scalp yake nge chichirukura is not able kuti ikwanise kuisika relaxer musoro because anotsva, because achiri mudiki, achiri kukura. Right. Number three, some relaxers ane what we call calcium hydroxide. Amane carbon hydroxide. Carbon hydroxide and calcium hydroxide zvinobhena your hair. Can burn your hair. Ndosaka uchiti wakaisa relax unonzwa kutsva ukagara. Bvudzi rake rase rakutsva. So those hydroxide can burn your scalp. Remember, children do not receive their true texture of hair until the age of 5. Once your scalp is damaged, your hair may never go back. So be very careful.